Ah, amai Muku. Mai Muku. Ah, dindindi rangu riri kupo. Ah, hatidaro, hatidaro, hatidaro. Aiwa, hatidaro, hatidaro. Dindindi rangu riri kupi? But ndakasiya dindindi rangu zvakanaka na. Zvakatanga rini zvekukwidza voice? Ndingodya mafuta asiwa nemwana. Handachingoti dindindi rangu handina. Ndinazvisira maspices angu. Ndinazvi Alright. Kuti ibva ipapo wani. Chingwa chine munhu here? Ndati nemudya maputi. Sani chingwa ndechevana. Apa muri kubadza stove mani, mubadze nani stove iyoyi? Mwanduza mafuti mani. Eh, eh, hello. Sorry, maswera sei mufundisi? Ah, ah, aiwa kwakanaka ndachinzwa kuti ndimi makanhingirira nezuro ka. Ndazwa kuti ndimi makapiwa wangu. Ehe, ndandabikirwa dindindi ka ndakati ndidye ka ndobva ndazwa kuti ndimi makaita sei. Hama musina chinhu ndakatosiwa musina kana Ah, ungori ma phone calls. Andambofanira mfundisi ndaita kuti ungoadvise ndaida advice kuti ndodzirima sewo. Sorry, ndatongoda advice kuti ndoita sei. Saka ukuda kutosakurwa wese here kana ndotangira pa? Sakure munda yoshawa wapera. Ndosa but wangu ratokura kani. Saka ndopinda ndo. Sakure makanyara. Alright. Ah, mai muku mimi Ndakuda munda wapera sakure muri zii. Ah, mimi muchingondidzvanyirirawo mai muku. Mati chii? Bange chino alright. Ndikungoti zviri right, ndaitingozvidzvanyirirawo ndega, ndichingozvidzvanyirira inini ndiri one. Zvamuchene imomo. Alright. But chakuswinya manje. Chibage zvachinoita kana chadai. Ndapedza kurova apa kaka. Hapana panombopedza munda wese kahwana. Ah, papera. Ah, chero ndakanzi kushandiswa kwacho. Mwana tu. Ndiana ari kuita basa rekuchera. Toilet inoshanda wana. Mwana wako ndini. Sakurisa ndini. Ai. Inini zvandakuita. Ndakunozorora manje. Ndangoita sei? Ah, sora haripere. Sora haripere. Hakuna sora rakambosakurwa wani rakatopera hakuna. Munhu anotomboti azorore. Ndisingade kuzorora. Ah. Ah, muri kuchera? Asi kuzorora kwakakosha. Amai mukwama, musikwana nda. Iye murume azorora hake but zvimwe zvake mune makungondishungurudzawo hapana ndingoti ndinoenda kutozvishungurudza ndega ndichizvibatira pane makore zvaakaita mai muti nekuti hembe dzacho idzo dzese ndodzitone problem hadziome hembe idzo its the problem yehembe hembe idzi dzine problem yekuti hadziome hadziome kuita sei padzinenge dzaomera rondi pako wache hembe dzichena Saka ndosakura futi ndo kana ndokuita eh, sakura munda after wasakura wacha hembe. Ai ndinonzi gender based right? Uri kucomplain? No. Ndongoti this is the gender equality. Ndikandidzi watch. Sekerera toni. Ah, hembe. Mungu. Ndapedza kuwacha manje. Ndandifunga kuti ndokwanisa kuuyawo mumba here. Kupinda mumba. Ndandapreswa ndada kuenda kuchemesi. Ndapedzera kuenda kutoilet kuma 11. Kuma 11 dzinguva 12. After one hour kuenda toilet chete. Ndozvaunongogona nungo. Ah, mudumbu macho mamboshekeka andisakura nekuti. Hausakura mune zvotanzwa nguva kuita sei? Plus nezuro kani. Something else nani basa rese. Ndaitozowanza. Akatenga matishu wapedza ndini. Atopera mira zvinhu. But imi munorola wani. Imi munorola wani manje. Kuti chi Tinongoti matishu tinomashandisa tese. Matishu enyu. Andakana zera renyu. Usakombe nepamuno. Kuzvinzwa. Ndori kupedza matishu aya. Ohaya wokwana. Enda ndinodye kusiya izvo bonda zvakutera saka zvikatsoka dzevanhu. Matishu tiwaya. Matishu. Ndatobokuka. Ah, ukadzi. Dai uri kwashandisa mvura ndatoboka matishu wotomakoplena. Oh. Alright. But zvikasarira manje ndindaita kuzomasuka matoilets aya manje. Mai Munku. Mai Munku ndokumbira mamwe matishu. Hanziiko. Ndikumbira ona akakwane. Anokwana iwayo shandisei iwayo. Hani ndiri kupedza matishu pana panjira mari kutenga mamwe matishu. Shandisei iwayo anokwana itai plan. Ndine mudumbu. Ndindamukonzesa muromo wacho. Ndizvamuchidza ndiri busy kubika umuchidza toilet. Ndiite order. Ii. Mukunya waye. Chisha mukunya waye. Ah, pane pane vandiri kumhanyira ndiri kuya. Mukunyira. Ah, pane vanhu vandipedza. Baba vandivatemba. Mukadzi akuchapiwa kukamira sei anoitisa baba. Taura. Nhai baba Muku. Makadzosa chemba. Unozoti murume Iwe baba Muku. Chicho waita mtoilet una iwe. Chiko iwewe. Enda uchange mwana mudiki wewe. Yaku. Uzowaita chaku chakurova ziso. Enda kuzama kadzosa.